kuchingamidzai kuchirongwa chedu Virtuous dare kwaziwai kuvateereri nevatariri vedu pachirongwa chamunofarira chinombotinya asi chinoita hacho chichidzoka cheVirtuous dare chatinounganidza vana mai nana baba pamwe chete kuti tikurukure nyaya idzi, dzimwe nyaya dzinotinetsa kuti tingodzipedza tega tiri madzimai. Unozoona kuti pamwe tikakoti zviri nani tive nana baba pakati pedu tichikurukura nyaya idzi. Mukati mezuva ranhasi toda kuti titaure nyaya yekuchengeta murume. Munoziva mwana musikana achiroorwa anotorayirwa kunzi enda unochengeta chinai, unochengeta murume. Kuchengeta murume patiri kutaura hakusi kureva kwekuti uri kuenda kubasa murume akagara uchiri uri kuuya uchimuchengeta. Tiri kureva kuchengeta kwaunotarisirwa kwekuti semunhu wechidzimai zvaunonoita kumba ikoko kuti uchengetedze muchato wako. Zvinhu zvinotsindidzwa mwana wese musikana kunzi enda unochengeta chi, unochengeta murume. Saka nyaya iyi inyaya yakakura zvikuru, inyaya yakatikoshera kuti tiitaure. Taona kuti tingoitaura tiri tega sana mai dzimwe nguva pamwe zvatinotaura kumakitchen party pamwe hazvizirizvo pamwe ndizvo. Amen. Saka tine vadare vauya pano kuti vatibatsire titaure nyaya iyoyi yekuti kuchengeta murume kwacho kumbori kuita sei, kunogoneka here, zvinofamba sei. Ini ndinonzi Dr. Laisa Mbiriri, ndiri mai mufundisi. Tiri pano nevadare vatiri kuda kuti tichingamidze. Tinokutendai nekuuya kwamaita kuti titaure topic yedu yakakosha kudai. Regai ndipe vadare vedu mukana wekutichingamidza nekutaura mazita avo. Ndichatanga nekukona uko. Dare redu rakakura nhasi, muri kuzvionawo kuti inyaya inorema. Makadini wadiwa wateereri nevatariri. Zita rangu ndinonzi Elder Nyamazana. I'm a sociologist by training, a family counselor, and the author of a book called The Decade of Love. And zvakare ndauya pano nemhaka yekuti I'm so passionate about family life issues. Thank you very much. Tinoda kutenda. Thank you very much vaNyamazana. Vateereri, ini ndinozi Gogo Neli, ndiri pano semunhu atichemberei ane murume 1 wendagara naye for almost 57 years. Saka ndiri pano pakutaura kuti kuchengeta murume tione kuti zvinofamba sei. Aiwa Gogo, vatori nequalification for 57 years vachichengeta murume. Exactly, tinoda kukutendai. Kazuwai vateereri, ndinoitwa Elder Guriro. I'm a marriage counselor. I'm also a family life evangelist, and I'm also a family life author or a marriage author. Ndinonyora mabhuku. Ndakanyora mabhuku anokwana kuita 3 ane chekuita nenyaya dzemhuri. Tinoda kutenda vaGuriro, ihanzvadzi yangu. Vanonyora mabhuku. Vanoda mabhuku enyu anowanikwa kupi? Mabhuku angu tine rinonzi Genesis of Marriage. Tinokwanisa kuriwana mutown muna First Street. Kuna First Street and Nelson Mandela paNico's house. Mukasvika ipapo mu2nd floor unokwanisa kuona Elder Guriro ipapo, munowana mabhuku iwayo. The second one rakanzi Two Foxes in Marriage, riri kupisa zvekare, ndo riri kumhanya mazuva ano, rinobatsira mhuri zvakanyanya kugadzirisa family problems. Zvine zvakanaka kuti maauthor edu mene vaNyamazana, bhuku renyu riripi? Rangu ndinofamba naro. Komadi matitaridza kuti bhuku renyu taona bati vanhu vane vachirida vanokubatai. Wanogona kundibata, yes, I can deliver, especially Harare, even outside of Harare. Tinomeka arrangements for delivery. Ndinoona kuti mabhuku iwawo akatikoshera. Zvakakosha kuti tive nevanyori pakati pedu vanonyora zvinhu zvatiri kurarama. Munoziva tajaira kuverenga mabhuku emhiri kwemakungwa. Haana kushata mabhuku emhiri kwemakungwa, akanaka. Asi zvakakosha kuti tive ne our own voices dzinotinyorera zvinhu vanonzwisisa nemararamiro nemagariro atinenge tichiita. Yes. Makadiko vadiwa vateereri nevatariri vechirongwa cheVirtuous dare. Ine zita rangu ndoitwa Mai Ngwenya. Ndinoita zvinhu zvakawanda, but regai nditi kwaiko zvino nekuda kwedare rino ndiri a certified marriage counselor. Ndiri munyori wemabhuku aya ndakabata aya. Rakanzi Seasons, bhuku ritaura mazuva awanda ndo riri kupisa mazuva ano. It's a book born out of experience, a widowhood, and then best before, things that you need to know best before divorce comes, best before you get married, things that you just need to know from an African perspective. Zvinongokubatsirai kuti mungowanawo
titbis tinokubatsirai jeni yemarriage inoda kupota ichisakurirwa saka ndo fertilizer dzacho dzatiinadzo iri bhuku iri rinokutaurirai zvimwe zvinofanira kutarisirwa musati masvikirwa nerufu zvamunogona kubatsirika kuti marriage ichiri kurira gadzirisai tunhu twakawanda date isati yakubatai I'm excited to be here and to be contributing to the topic under discussion. Tinoda kukutendai chose nekunyora kwamuri kuita munoti inspire vamwe tine mabhuku akangogara mumakombiyuta asiri kubuda but it's such an inspiration kuti tiri kuona muchinyora kudai. Yes. Okay, thank you Doc. My name is Nicholas Manyukwa. I am an elder in the Seventh-day Adventist Church. I'm also a preacher who preaches a lot about family life. I am very passionate about seeing families thriving in this era where divorce is now the order of the day. Yes, we need to build families that thrive. We need to have families that have a difference. Thank you. Tinoda kukutendai elder nebasa guru ramuri kuita rekufambisa vhangeri rekuti muri ngadzisimbe mukati menguva yaoma zvakadai. Thank you so much, Dr. Mbiriri. I'm a family therapist and clinical social worker by profession. So basa rangu revolves around vanhu vari kuumba dzimhuri, vari kutotanga mhuri nevanhu vagara vari mukati memarriages nemhuri nekuzara kwadzo. So I work a lot nevanhu vari mukati medzimhuri ndichisangana nenyaya dzakasiyana siyana nekubatsirana nevanhu vari mukati mewanano panyaya dzakasiyana siyana dzinosanganikwa nadzo. That's very good. Tinoda kukutendai kuva nematherapist pakati pedu zvakatikoshera. Ndoda kuti tiende straight panyaya yedu yekutaura kuti kuchengeta murume. Ndoda kuti nditange namama Maingwenya. Mama muri kitchen party speaker wangu makatondiudzawo kuti Alaisa unochengeta murume and I'm happy uchakachengeta. Ngatoti uyai munyatsotsaragura nyaya yekuti kuchengeta murume iyi kuita sei, kozi inyaya inenge ichingoudzwa munhu wechikadzi unoudzwa kuti chengeta murume. Rekaiti ndidzokere kumavambo chaiwo. Everything begins in the book of beginnings. Saka pfungwa yaMwari, marriage is God's big idea. Saka Mwari achitaura kuti marriage ifunction zvakanaka anopa munhu nemunhu maroles. Saka mukadzi anopuwa role kuti ave mubatsiri akakwana mukati memarriage. Saka kubatsira kwake kubatsira kuti munhu uyu akasikwa naMwari aachieve zvaanofanira kuachieve asadzimiwe nekuda kwerelationship, because marriage is a step up not a step down. Saka munhu paari kuenda kunobatsira munhu haasi kuenda kunoumba umwe munhu wake, asi ari kuenda kunobatsira assignment yake kuti ibudirire yekuva musoro nemutungamiriri wemusha wake. Saka inyaya yekuenda kunove mubatsiri. Alright. Saka kuchengeta murume kwatiri kutaura kwamune muchireva ana mai muchiudza vanasikana ndike kuti enda unova mubatsiri akafanira mumba pa assignment iyo elder Gurira. Yes, I like to take it from there. Anzi Mwari vakati Adam regai ndimusikire mubatsiri, anditika mukadzi ari kuuya semubatsiri asi anobatsira pane zvipi ndo pane mubvunzo. Anoziva here zvaari kufanira kunobatsira zvacho nekuti tiri kupinda mudzimba umu, vana amai vari kupinda mudzimba umu vasikana vasingazivi zvavari kufanira kunobatsira. Chekutanga, mukadzi achipinda mumba ngaazive murume wake. Ziva murume wako kuti ari kuda kubatsirwa pane zvipi, ndezvipi zvinofarira murume wako, ndeupi urongwa hwaainawo muupenyu hwake hwaari kuda kusadzikisa hwaunozomubatsira iwe kuti achisadzikisa. Anofarira zvipi murume wako? Ndingangoti ndo chinhu chekutanga chinofanira kuzikamwa nemusikana wese achipinda mumarriage. Kudarika kugona kubheka masconzi nekutsvaira mumba nekushayinisa mumba, ngaatange nekuziva murume wako. Know the interests, the dislikes, the ambitions, the vision of your husband. Wochienda unofita mu that vision. Wakunobatsira murume wako kuti pane izvi zvaari kuda izvi. Ngachibatsira naye murume wangu. Indochidai, ndochiplaya role yangu semukadzi kuti tiite zvauri kuda izvi. Anditika unofarira zvipi? Indinofarira izvi. Tozivana then takubatsirana in that respect. But when you are getting into a marriage whereby you don't know the person wauri kuda kubatsira, it becomes difficult kuti umubatsire. Saka chatiri kuti ngachitange ngapave knowledge yekutoziva munhu wauri kunopinda naye mu marriage
nyaya dzecompatibility ndo padzinopinda kuti tiri kuzivana here zvatiri kuda inini interest yangu zvandinofara nezviri kuda murume wangu zviri kuenderana here ndapinda mumarriage kana ndabvuma kuti murume wangu zvandiri kuda nezvaari kuda zviri kuenderana takuchinobatsirana ndakuchinoplaya my role as a wife to fulfill the husband's aspirations and vision. So the first port of call is to know your husband. Then you begin to help him from there. Is it to know your husband or know your assignment? Yeah. Okay. Maybe let me come in then. So I think in terms of what is expected from a woman who is getting into marriage. But I also think my brothers and my fathers out there have a very, very big responsibility of communicating their expectations. Mukatarisa marriage inofananidzwa relationship iri pakati paKristu nesangano. Kristu paakauya panyika haana kusiya sangano richigesa kuti Kristu anode. Aitaura mwoyo yenyu ngairege kumanikidzwa nenda kuna baba ndonogadzira pekugara kuti kana ndaenda ndozoya ndokutorai. Nanhasi vanhu vakarindira kuti vachazoya kutorwa naKristu. Why? Because he communicated everything. Ukada ucheka mabooks eMbible, he is communicating his expectations to the church. Saka in the same vein, we must have husbands that are very clear on what they expect. Because vakuru vakati chakafukidza dzimbachi matenga. Saka what it means is mabatsirwo andinoda kuitwa nemabatsirwo anoda kuitwa Elder Nyamazana anosiyana sezvavanga vachitaura Elder. Saka it means kuti iye ari kubatsirwa ngaatsanangura kuti anoda kubatsirwa sei. Nemubatsiriwo ngaanzwisise kuti what is it that will make her useful in the life of the person that she's helping. Thank you. Mama Muri answered because mavunza kuti kuziva the husband or the assignment. Because I think the assignment is bigger than the husband. Ndo pamazotsanangura imi kuti assignment yachona ndekuti tikanzwisisa God's idea yemarriage. Munhu nemunhu ane role because tiri kuita kunge takungosiya mukadzi anofanira kubatsira murume kuti aite vision yake. And yet iye arichitouya mumarriage anenge ane zvaanotoriwo ne-assignment upon a life. But assignment yake in the marriage ndo yatiri kuti akainzwisa zvinotitira right. All right. And ndangandida kuedzera pamba kutaura naElder panyaya yema-expectations. You know, talking from my experience in marital work, I have come across men vekuti pari kuita ma-challenges mukati me-marriage. Pari kuitika ma-challenges mukati me-marriage. The man then says to the wife, iwo chingoita zvaunofanira kuita kana kuti chingo ngatingorarame. And then the wife is not sure kuti murume chaari kuda kubatsirwa nacho ndechipi or what are they expecting. And this husband is expecting the wife kuti agese kuti saka zvaari kuda ndezvipi kana kuti oita zvipi. So that issue of clarifying and communicating expectations is very important so that munhu oziva kuti ndinofanira kubatsira papi and obatsira nenzira dziri kudiwa. Otherwise munhu anogona kunge achitofiririra but they are missing the point. So it's very important kuti kana tuta nyaya dzekuchengetana ari kuda kuchengetwa wacho ngaatsanangure nzira dzaanoda kuchengetwa nezvakamukoshera o zvaanoexpecta from munhu arifanira kumuchengeta. Saka ndoda kuti ndite Mary the two zvataurwa zvekuti your assignment and the husband. Ndinofunga kuti panofanirwa kuva nekudyidzana between knowing the assignment. You know the big assignment yekuti ndiri kupindira marriage chii zvese zviri kufanirwa kuitwa, but at the same time you are married to one particular individual who is these things. Zvavo kufanirwa kuti utarise. Ndoda kuti nditi futi kuvateereri vedu discussion iyi iri limited to kuchengeta murume. We are not doing kuchengeta mukadzi kana kuti zvekuti kune vamwe vanokwanisa kuti maimbirire saka mukadzi ano here maspirations ichaitwa kupadare. Iye zvino pari zvino tiri kutarisa nyaya yekuti kuchengeta murume ndo focus yedu, nekuti ndiri kuona vamwe vaakutova agitated kuti saka muri kuti mukadzi ana aspirations, muri kuti mukadzi ndiye ari kufanira kungoita izvozvo chete. Topic yedu ndo zvairi kutaura pari nguva dzino. Yes, Vanyamazana tozoenda pana gogo. Okay, nandichifunga kuti in short kana in simple terms ngoti kuchengeta murume kumita manidzi ake. Alright. Kuzama kutry kumita manidzi ake in all aspects of marriage. I think pano wakatomboita ma researches vamwe vakatonyora ma 5 basic needs of a man, 5 basic needs of a woman. Saka I think responsibility yemudzimai kuti anonzwisise those needs. And zvakakoshawo I think for women
to understand both the spiritual, physiological, physical. Because you cannot meet the needs of a person whom you don't understand. So I think ndo pane kuchengeta murume kumita manidzi emurume ainawo anditika panogona kunge paine 5 pane bhuku riya ratinoverenga kaizi needs needs anditika asi unoda kuzochinyatso iwewe kuti zvienderane nemunhu wako kuti uyu wacho ndizopinda ishema love language. I think it should discuss at all, but but they need to understand the love language of your husband. Problem mbea tina Dr. Alaisa ndinoona in Africa ma marriages mazhinji mu Africa kuenda kuma problem chakubata rega igogonele vaboenda manikiri ndiri kuti kona kwandiri kuita topic yekuchengeta murume se zvamataura kuti kuziva maneeds emurume wako. Ndine chimwe chendinoda kutaura chekuti a syllabus is too big. Our Bible is the syllabus. Rakakura. As baba na mai vachitorana mudzimai nemurume. Zvemataura. Murume ngaaite scheme of work. Kana aita scheme of work, mukati me scheme of work ndo muchabude ma subjects ekuti what is the wife going to manage. Nekuti the husband is the leader. Anditi mumbai momo. The wife arukuyasa mubatsiri is coming to manage what is there already. So ipapa pakasai kunasiwe kubuda zvakanaka kuti unongosvika mune vacuum unosvika pane murume ari kuti uite you must know kuti this scheme of work yes ndiye munhu wese zvemata kuti murume kwenyu kumba kwenyu zvinode kwenyu ati zvakasiyana nezvinode kwanyamazana nekuna yes but the scheme of work yakafanana. The syllabus is the same. What you have to do is to deduce kubvisa kuti in zvangu izvi wakamira paBible spiritual physical whatever zvese wechizvipisa imo. Saka indiri kuti the wife as a manager has to manage zvinhu zvaiswa pachena zvanofanira kuziva. Saka pane kuburisana pekuti manidzi acho anditika taburitsa kuti mukadzi ari kuita role yake akakreatwa kuva mubatsiri andika ari kunobatsira manidzi and my needs should be known. Clearly specified. Clearly specified. Because in manual syllabus gogondi teacher vatotaura je kuti kune syllabus scheme of work moiburitsa kozi ndozikanwa kuti nezvipi. But tine dambudziko rekuti vanhu vari kupinda mumarriage munoziva kuti yezvino kune vanhu vanongoda anti Bhaibheri rinototaura kuya kuna Isaiah kune vachangoda kudanwa nezita remurume anditika kungoda kungopinda marriage but utachazoziva kuti zvandiri kuita izvozvo zvacho kana kuti hana kana hanya changu so long ndingonzi misi changu so long ndapfeka ring but zvekuti mamacho tuita sei aziva yake ngaziva yake. I have a friend wekuti tantiri kuPhilippines kwakuda kuroorwa ndu arotara kati aiwa Alaisa inini nyangwe tikada kutika murume wacho akangondinetsa torambana ndikati aiwazve ausati wachata wakutondoudza statement yekuti murume uyu akati kandinetsa torambana. Are you saying kuti uri kupinda marriage kuti urambana uri kungopinda marriage hauna direction yauri kupindira uri kutongoti zvikanetsa inini handide kunetswa nemunhu inini ndinogona kuzviraramira upenyu hwangu I'm independent I'm what but isi kuti hausi kupinda marriage umu zvekungoti haphazard uri kupinda marriage mune role yauri kufanira kunoita yekuti uchengete murume. Ngatiende pakweseni yekuti ndezvipi murume anochengetwa nenzira dzipi. Ndoda kuti varume vatange kupindura isu tinoudzana kumakitchen party zvekuti itaso bikira munhu njani chimbotiudza iwo nhasi taita mukana wekuita kitchen party paVirtuous Diary yekuti vanhu vaudzwe kuti murume anochengetwa nenzira nevarume kwete nevamwe vakadzi. Alright, ndoda kuipindura ndichitanga nezviri basic. Mari pano sika munhu ndipo paanotaura kuti hazvina kunaka agara ari ega ndichamuitira mubatsiri akamukwanira. Ainde ipapo muri kupa dzokoro saka nyaya iripo ndeyekuti Mwari akatarisa murume ane gap raakasiya kuti gap iri hakuna mumwe munhu achafila gap iri kunze kwemukadzi. Saka zvakakoshera mukadzi kuti first asati anzwisisa murume kune basa but first asati anzwisisa murume ngaanzwisise iye akaisa gap racho akagadzira purpose yemukadzi
achimugadzirira murume because ane gap raakaisa Mwari kuti murume inini pandiri panapa as baba Niki handina kukwana kana mai Niki vasipo. Saka gap iro mukadzi akaziva Mwari achaziva kuti okay, saka Mwari zvaakasika murume akamusika aine gap iri, which is what I'm supposed to feel. Saka it's very important for a woman who is going to carry out her duties as effective as possible to be anchored on the word of God, because ndoko akabva assignment yake. Then achizobva ikoko ochiuya manje kuti murume uyu pandagara naye ndimanyukwa ndikuuriro ndinyamazana. Chii chaari kuda kumboita mulife make. And vision yemulife make iye pandino sometimes some men may not be very good communicators, but ukatarisa kwaanoisa strength yake unotoona kuti ichi ndo zvaanoda kuita sei, zvaanoda kuvavarira kuita. You then try to check kuti inini ndichapinda sei to be useful mulife. Saka tongoti kana murume wako asiri kucommunicate iwe chinoita guesswork, ndozvamuri kutaura kuti wocheka kuti area yaari kurerekera chingopinda ikoko. Kumubvunza kune basa kuti unzwisisa assignment yako, you definitely have to ask. All right. But there are certain things that may not be spoken, but you can see kuti okay, ava vanenge vanofarira zvekurima, matauriro ava vanoita vanenge vachiti ndoda kuzoita zvakati and zvinhu zvacho zvese zviri kufarming. Saka iwewe if you start researching about farming, you will then bring useful insights as he is discussing my ideas ake aruda kuita, because ndokubatsira kwacho kwauri kuita. Okay, saka ndoda kubata point yekuti time yedu iri kufamba stereki. Point yenyu ire pekuti musapote mune zvinhu of his interest. Handiti ndizvo zvika ndo point yatiri kuura. Kana munhu ane zvinhu zvaanofarira, iwewe enda unomuchengeta in terms of supporting ma areas of interest ake. Yes, reketende pana ndoda kuzodzoka. Dr. Ndandoende pagap yataurwa naelder. Kuti Mwari achisika akaona pane gap rakange riripo ranga risikakwanisi kuti murume ararame risati ravharwa, ndokubva aisa mudzimai ipapo. It's true. Why I say so? Kune zvimwe zvinhu zvonatsokuona kuti murume uyu, yes, is the head of the house, but ABCD agoni kuzviita zvinogona kuitwa nemune mudzimai. No, for example, papa pasina that gap, munafunga pakafasara. Abraham aifanira kuzika kuti mbuya Sara wafa ndodini, but Mwari pagepi papapo Abraham akatadza kurarama pakauya Ketura. Andinogona pakauya mudzimai pakawanda. Vamwe vazhinji vanogona zvavo kugara gepiro rakadaro, but panorwadza panonetsa. Mwari haasi kuda kuti that gap idini ishaye munhu wemudzimai anoya pana pagepi pa. Ndadoti ndisapoti yes, Mwari akanatsokuona kuti pane gap, and gap iroriroka tikasaya kuziva zvetinofanira tiiteka hatikwanisi kurivhara. That's right. Ndoda kuti varume vari pano vanyatsondibuditsira gap racho in clear and simple terms. Anditika apa tabuditsai kuti supporting ma interest aanenge achipesuwa. Right. Toenda kuna elder. Ndibuditsire handizoda zvakawanda. Gap iri 1 2 3. All right. Tosapota murume pane zvipi. Inini the gap randoona rekutanga rebiblical. From Ephesians chapter 5 verse 22. Inotiwo vakadzi zviisei pasi pevarume venyu chaivo. Gap rekutanga, a man wants respect. Okay. Murume ane an inborn ego, self ego iri muvarume vese. Murume wese ane that ego yekuda kungokosheswa kana ari mukati memba yake. Hazvinei kuti ane basa diki rakaita sei risina kukosha, ndibhiridha anogadzira murodhi anoita sei, anoda kuti kana apinda mumba make akosheswe. That gap rikasafiliwa, that void, murume wese anofila kuti I'm not important. That's why muri kuona varume vazhinji vari kuzozvisungirira, vamwe vari kuzviuraya kuita sei, vamwe vari kuita madrugs, because that void raleka harisi kufulfiliwa, the ego haisi kuita sei, it's biblical. Mwari vakatozviona kuti a man just wants to be respected, and when a man is respected, a man automatically interprets respect as love. Mukatarisa Bible rese hapana parakati vakadzi idai varume venyu. Makamborona vhesi iroro? Hapana. Bible ringoti vakadzi remekedzai varume venyu. Ukangorespekta murume wako, automatically a man interprets that as love. Okay. Yes. So when that gap is filled, you have started the way
to actually meet the needs of your husband. Murume wako uri kuda ningireni. Ndine kanyaya kandarangara nchangotaura kadiki tine vanhu takavabatsira kudhara ndokunge iri 2007 2008 vakauya kumba kwedu vari kunetsana ari kuti pastor uyu mukadzi uyu vatanga kunetsana kuchiri kuitika. Baba vakati inini ndakauya nemabha 2 esipo. Mai ava vakangomatora vakamacheka tanga kutosuka nemisipo iya. Ndotoona rimwe bhara toiswa kuseri kwedhoo. Kuzovabvunza komai chii chaitika, akasvika kane mabha esipo ndikatora mbama musina sipo ndikamatora ndikatanga kusuka. Ko baba chii zvikanzi hana kana kunditenda. Ini ndanga ndashanda kutsvaga time yacho shuwa zvinhu zvainetsa inge 2008 zvinhu zvainetsa zvekuti nyaya iyi yakatoita kuti vanetsane kuuya kwapasta ye2 mabha esipo yekuti ari kuti haana kundikoshesa kutaridza kuti inini ndanodzimba ndikauya ne2 mabha esipo munhu atadza kundikoshesa nekundiappreciata. Saka unobva watoona kuti varume vanoda kuti vatorespectwa. Kabasa kadiki kaatoita ikoko kanogona kuva seemingly small to you but iye aroda kutoti nchindirespecta sababa vemba munhu vashanda vauya nezvishando. Elder Nyamasani. Nashinotiko mukawerenga Paul, I think 1 Corinthians chapter 7 anotaura kuti kana murume achinge atsva anofanira kuti munhu kana atsva anofanira kuroora. So muchaona kuti kumwe kuchengeta kunogona kuita murume nyaya yebonde. Research inoratidza kuti varume on average vanofunga nezvebonde 36 times a day. Saka muchaona kuti kana muri mukati memarriage bonde rinofanira kunge riripo, rinofanira kupiwa varume. Igap. Actually papa ro zvinyaya magap apa. Dr. Alaisa, let me just briefly say, murume chikafu anogona kutenga kurestaurant, hembe anogona kuwacha dry cleaner, zvimwe zvese can get anyway. But kana ari murume anoziva Mwari, chinhu chasingagoni kuwana anyway other than from his wife, ibonde. Amen. Saka bonde for me is one of the most important needs of a man. Alright. Saka bonde rakakosha. Varume vatibuditsira rega tichienda kumadzimai pakuziva kwenyu kuti kuchengetwa kwemurume kuita sei. Kumupa bonde. Watsigira kuchikuri pabonde. Pa 57 years kwazavagara yes. Ndozvonaida kutaura pamazotirega varume vataura ndikati you know what gap huru because Adam anga atorarama. But chaanga asina chacho chekuti Mwari aite rudzi rutsvene ndo gap rakapindira Eve. Saka akatopinda aine assignment yokuti anzi na Malachi 2:15 didn't he have vestige of spirit when he created one. Anga asina umwe mweya here Mwari anga ainawo. But because Mwari aitsvaka rudzi rwake chairo. Saka first need yatiri kuona iri kuwira Eve ndekuti avaite procreation which means inyaya yebonde necompanionship. Adam anga asina companionship. Saka pari kuya nyaya yecompanionship oya nyaya yebonde iri kutaurwa naelder because ndo pari kusafira mamarriages mazhinji. Ndo greatest need yemunhu because kumba kwavo munhu anenge achidya achiwachirwa zvese zvinoitwa chero ega anogona kuzviitira. Kana asingagona anogona kutsvaka mamachines ekuwacha kana vasikana vebasa vanouya vachiwacha once a week. But iyo need iyo is the greatest need. To avoid talking about it ndo zvakonzeresa break up in many marriages. Saka madzimai mazhinji asingazivi they use it as a weapon. They use it as punishment. They use it as you know for so many reasons. Kuda kushandisa se ticket rokuti ukasandi kana une zvauri kuda ndokureward nebonde something like that. It's being misused. Saka vanhu vari kutopiwa zvirango zveupfumi. Kana kuve an attractive you know maumune kungoti saka I'm not going to make myself attractive for that purpose. Saka akandendoza kuti ndakadai sanobhoikana neni. Zobva izvo zvazvichatoitiki. Yes, regeti penetsai. All right. Thank you so much. Kuedzera pataurwa namama muchaona kuti varume mukurarama day to day pane zvinhu zvavanoita zvakawanda zvinodawo support yemunhu wechidzimai. Muchaona kuti tambotaura nyaya yeprovidence kakawanda inge ichingotaurwa murume ada kuprovide murume adii. But muchaona kuti kuna varume vakuti even in their quest to provide haazokwanise kuzviitira zvimwe zvinhu zvese because ari kumhanyisana nenyaya yekuti aprovide nekufulfilla even life purpose yake. So pane tumwe tunhu tudiki twekuti iwo semudzimai waakuuya kuzomubatsirawo kuita itoto ari kuda kuti akwanise kuprovidira mhuri
akafuma akatanga kuzviwachirawo zviningirikina kuti agona kupfeka zvekuenda kubasa agona kudii hazvichaite iwo semudzimai waakuita come in depending nemuraramiro wamuri kuita nemugariro wamuri kuita and be able to do some of these things so zvinosanganisira ana kubikira ikoko ana kuwachira ana kuainira ikoko ana just moral support chaiyo ari kutrya kuprovida economy haisi favorable just being there to be that cheerleader to that husband to give him hope to give him moral support to cheer him on even on the darkest days and even when things are not working that is also important ways of Kuchengeta Murume being a cheerleader supporting him giving yes gogo ndachida kuti nyaya yekuchengeta murume anogona kuchengetwa nenzira dzakasiyana siyana sezvitambotaura zvakawanda wanda but murume anofanira kuti achengetwe hunhu hwake ndichitaura nechimiro chake physically spiritually neutano ndokunozi mai vaenda mai apa vanochengeta murume at times you find kuti murume is not necessary kuti murume ataura kuti ndinokuda because zvinotongoitwa zvacho zvinoratidza kuti uri kudini uri kundida ndipedze point yangu ndo zvinopangidza manje kuti we waste our time nekuargue mastages emarriage pane initial stage yemunoti imi munenge muchifara stereke nekuti kana waroorwa zvakanaka munenge muchifara hapana kurwa hapana kudini pane showing of love 24/7 yoenda pamiddle apa munenge maakutanga kuongororana manje kuti wakazonditi asi iwe unoziva kuti murume wako anokuda but you still want very good kuti murume ati I love you but kune vamwe vasikagoni vanogona kuexpressa nekuita saka ndikutaura kuti panapa iwewe basa rako gepi rako iwewe bandiri kuone kuti murume wako tati anditoda kuchengeta murume ari right here physically social pane vamwe ari right here haanyadzisi here pane vamwe because kana watadza kufila izvozvo manje wachengeta chirudziro pane munhu akambonditi murume ipwere so ndichinva ndati munhu akaimba kandibuka kuti murume ipwere why because mwana mudiki achikura ane stage yekuti ari kuchengetwa kusvika pemunhu aiwa chienda unodini unozvionera saka why munhu achiti murume ipwere ari kuenzanisa kuti murume kana asina mudzimai apa ino ndakamboitaura futi panapa rimwe gore ndikati ndakati murume wangu inika ukaona ndafa inini riimeri kana uchagona roora zvikazi gogo chiwanda nekuti wenyu murume yaachembera ndikati right ko imimi munonga muri muchiri wechidiki kana wafa iwe uri mudiki zvino benefit achi muregera adini ake aroore hamusi kuona the gap iri kutaura ndiri kungotaura the gap gogo ndoda kuti ndibvunze mubvunzo pane zvamataura kuti matanzi kuchengeta physically tinokwanisa nditika yekuti kubikira kuwacha nekudi paunhu am I the custodian yeunhu hwemunhu ini I mean kana aine unhu hwake hwakadaro ndiri kufanira kuuchengeta unhu hwake sei iye aine unhu hwake ndofunga kuti inini ipapo paunhu hwake iwewe ndiwe unomupa feedback not in public but mu private space yenyu kuti ashamwari paipa yakarega wozati how it sounded when you did this andifunge kutoti zvichanyatsoita baba mwana thank you maingwenya murume ari kutaurawo padare pane vamwe waona kuti point iyo arasika murume wangu unofanira kumuchengetedza umunyadzisi pane vamwe unonyarara kana wazosvika kumba woti aiwa zvebaba yemwana paya dai mama dari point ndokuchengetedza hunhu ndaona kwamabva nemubvunzo wenyu kataura gogo kuti uchimuchengetedza uchiona kuti unhu hwake huri sei zvabva zvaita sekunge taakureva kuti tisu vakadzi vakufanira kuva ine control of unhu hwemurume so ndingangoda kuemphasize ipapo ndichikupindurai pamubvunzo wenyu maimbiriri kuti semadzimai tofanirawo kuzviziva kuti there are things within our control and there are things that are not within our control. I'm a mental health practitioner, family therapist.
most of the clients vandinosangana navo madzimai vari kupinda madepression, masevere depression, vari kupinda musuicidality, imhaka yekuti they are trying to control that which is not within their control. So you should know kuti in as much as you can be there for your husband, support him and everything, how he chooses to behave is not within your control. So munhu anogona kuto decide kuenda kunoita maybe infidelity kunodii chero kuramba kuudzwa kana kutoramba kukuteerera uchiedza kumuratidza kuti apa unhu hwako apa chakati chako. So sometimes it's not within your control. Sometimes it's ngatiende pa. Can I just give a men's perspective on this issue? I want to agree with Zvatarwana Gogona. Of course, I also agree with what she said. Isu hombe mukadzi anogona zvechokwadi kucontrola behavior yemurume. I actually have a practical experience. When I got into marriage, I had some very bad habits that even on the pulpit. But after Kumba, my wife would say, no. That kind of behavior, like that. Pulpit is unacceptable. And actually that helped me to change. Even how I present myself in public, my wife would always, so I think that's the aspect. All right, that's fine. That's feedback. Inyaye feedback. Oh, nyaye feedback. I know we do that every time. Ndoda kuti ndiende pa nyaye kuti kunere vanhu vasingachengeteki. Maingwenyi. Kunere because inini ndabva kumba ndine instruction yekuti ndinochengeta munhu uya pamwe ndinogona here kusangana nemunhu asingachengeteki. Ivo ndo vakawanda. You can never keep a man who doesn't want to be kept. Yeah. All right. You can never keep a man who thinks kuti dambudziko re-socialization kune vanhu vasina capacity to receive love, even to give it. Saka even iwo ukaenda wakaudzwa zvese uine rudo rwacho rwakazara, uine maskiri nemaresipi akawanda, anongobuda chete. Kune varume anokwata. Kune varume vasingagutsikani vari malove rates wokuti iwewe uchiita your best, bonde uri kumupa chikafu, uri kubikira, uri kupa feedback, uri kumunamatira, zvese uri kuaina, uri kupeka lunchbox, rinenge lunchbox, anongono kuporongera ndiporongi sprocket, anoya nadzoita every time. Saka it's not about zvese zvaunogona kuita. It's iye wachona how magamuchiro anoita ma-efforts auri kuita. Because you can never keep a man who doesn't want to be kept. Toda kuti tizoenda kuvarume vacho vatitaurira. Rega ndiwedzere semudzimai and also as a family therapist kuti uchaona kuti vakadzi vakawanda vanosvika pachikamu chekuzorora. So I've realized that there are a lot of women abva akapiwa dzidziso yekunochengeta murume, manotsi ake anawo tourist box rakazara rekunochengeta murume, but asvika vivha riripo, the energy, everything, the commitment is there. Osvika kudai so munhu wacho wanike not receptive at all. Ada kuti nhasi akadzidziswa kunzi murume unomubikira twakadai osvika orova recipe dzimwe nedzepagugu, but munhu haappreciate owachawachawo oaina onzi ndowachiro rudzi iyoyo zvodai. So at the end of the day, all their efforts in keeping this man are being frustrated. Opo advice baba paridziro yemazoita yepa pakadai unzi haundiudzire zvekuparidza iwewe kana zvanisa paridza iwewe. So munhu anogona kuita ma-efforts ese into trying to keep this man, but at the end of the day kana munhu wacho asiri receptive to the efforts, to all the efforts, and asiri appreciative as well. Even issue yekwa appreciate kwachayo. So munozoona kuti mamwe madzimai anosvika pa-extent yekuti anosvika pakuchizongozorora, pakuchizongoneta, ochitotanga kuregedza kuita zvaaita. Kana aimbowacha haachatowachi, kana aimboaina haachaine, kana aimbodini haachatodini naye haachaite, because they've gotten tired and they've gotten frustrated. So sometimes vanhu vacho havachengeteki, ndosaka vasingachengetwe vamwe vacho. Vanopedza simba. Varimo here varume vasingachengeteki? Yeah, thank you. I think first I want to agree with the zvataurwa nemaladies. What I'm picking is the other side now. Ndikuona sekuti mazuva ano madzimai acho akukasika kunetawo. Vakukasika kuneta. Vari in the process. Patime yavari kufanira kumboshowa a little bit of endurance vanoneta. The second thing is there seem to be a lot of effort aimed at changing someone. Yeah.
kuda kutotanga kudhrowa mumwe munhu munyowani. painsurance imuroda kutoisa mukadzi uyu patest achikuchengeta usingarespondi kusvika wanyatsomutesta kumuisa not really that but tiri kuti vanhu pavanopinda you are finding each other. I'm not saying kuti let's people endure in abusive relationships, in cold marriages. No, that's not what I'm saying. Because apatukuti munhu aisa effort arikuwacha arikusuka arikuainira nyangwe iye aine burden yake yekuti anotoenda kubasa. She's doing her all. Anditika. And this person is not responding favorably. Appreciate. Imi moti kana azoneta tomuti imhosva yake akakasira kuneta. All right. No, I get you. Aiwa, no. Varume vasinga appreciate rudo variko. Varume vasingatende zvinhu zvinenge zvatoitwa. Vasingatozivi rudo rwacho. Panoitwa zvakanaka anonyarara kana pakabikwa zvakanaka so. But dhera vanongopotsa so. Sauti iri kuenda neukoko domasiri ndotori nzonde rekwamutoko iri. Pamba panapa ininika amenoti ndinorarama sei. Saka that then degrades and demotivates munhu ari kuedza kuita sei kukubatsira. Saka it's a very very important role inofana kuitwa nemunhu ari kubatsirwa kuti mukacheka manyorero aita Jesu, matumiro aita message yake kumachechi, aigona kuti paari kutocriticize maybe icheche paEphesus, icheche paseminar, aitotaurawo kuti chinhu ichi unacho unovenga vaNicorite, vandinovengawo ozoenda onoita rebuke zvinhu zviri chinhu zviri wrong. Saka we don't need to have a man anongomirira negative kuti kana bhora richitambwa zvakanaka haridze pito anozongoridza pito kana zvinhu zvaita zvapoya. So let's have a man who appreciates. Kamudiro kawandita even mubedroom chayama muchitaurawo nayo danyamasa kuti mafambiro amariita nhasi ramakavinga iri remubedroom iri magona manifadza, so that munhu anoziva kuti kamuitiro kandakaita bonde dherere akakafarira, saka anoramba achiita achidzokorodza because zvaapuroviwa. Time ndiri pama ndondibatsire kuti nezvipi zvingaitwawo nevarume kuti vachengeteke, because tatu agree kuti variko varume vasingachengeteki, vanhu vaitirwa zvese but havasi kuchengeteka. Nezvipi zvingaitwa nevarume kuti vagone kuchengeteka? I think pane zvinhu two zvinogona kuita nevarume. Chekutanga ndechekuappreciate all the efforts dzezvakanaka zvitwa nemudzimai, nyatsoratidza kuti receptive to that. Secondly, you need to verbalize your expectations. Taura kuti what do you expect, because the chokwadi munhu anogona kunge ari very sincere but sincerely wrong, sincerely lost achitomhanya but nyaya yama-love language yatinoga zvakakosha kuti semudzimai unyatsonzwisisa kuti murume vako anoda zvipi. Tisanyanya kudependa on street language kuti zvatinonza kubasa ngoti murume wangu nezondakamudai so ufunga kuti zvinoapply kumurume wako. Sometimes unogona kuzvitrya then you'll be frustrated zvaramba kushanda. Saka tsvaka kunzwisa your husband and communicate. I always tell people kuti munofanira kuita meeting muri two, murume nemukadzi, kutogara pasi for a meeting a couple. Shamari, what do you expect from me? Unoda kudiwa zvakaita sei? Unoda kuti kana even nyaya dzebonde toita sei? Ndezvo zvinokufadza so that you understand your spouse. Elder Guru tibatsire kuti kune umwe mukadzi ane murume asingachengeteki, tomubatsira sei? Because kune umwe munhu atosvika pakuneta, you've been doing your best but you're seeing kuti no, this I can't, izvi ndasvika pachikamu chekuzorora, because zvese manotsi ese epakitchen party aika ndinawo, ndinoatenda makitchen party every Sunday nemafamily life seminar, ndine marefresher course ezvinhu zvese ndinodzokera kubva kukitchen party ndichida kunoita zvidavado, munhu otokutarisira kusaidhi kana totokutaura kuti izvi mazvitoda kupi ndochiichocho. Munhu unoona madzimai ane achitaura kuti akaudzwa kuti tengawo zvinopenyerera zvakadai mubedroom ita sei, murume wakuti makuda kutiitira zvichifambi pano, unoda kubika maresipi ndipewo mari ndingotenga. Saka wosvika pakuti uyu munhu achengeteki. Saka tingabatsire sei munhu ane partner isingachengeteki? Tinobatsira mudzimai because variko vatambura. Maybe tisati tasvika pakutobatsira sei in individual ane murume asingachengeteki, ngatimboendai kwazviri kubvira. I think it's a societal mistake
yatova a long going mistake whereby we have got the society ichiconditiona vasikana kuti vaprepare for marriage but varume they are not being conditioned. Mukatarisa mameetings ese anoitwa makongresi maprograms ndekukonditiona vasikana kuti vanopinda marriage vakagadzirira but varume havasi kuitwa izvozvo. Izvozvo kune china chemadzimai hakuna china chevarume atimupaonaka kune makongresi emadzimai makongresi evarume you really hear about that. Saka the society has tended to concentrate on the girl child, on the responsibility of maintaining marriage, rather than also focusing on the men. And the burden has been shifted. Yagarisa pamuskana. Saka I think now society, pakuda society will shift whereby we also address the male child. To condition the male child, kuti anopinda marriage, and they have my expectations. Are not a receiver. What is a man? Chinombonzi murume chi. Kupfeka trouser here. Kuva nemamasuru here kujima. Chona murume achienda kujima chiya nemamasuru. Ndizvo here zvinonzi murume. Zvani mazviona. Saka ngadzidziswe mwanakomana. Saka now it's a societal shift yakudiwa. So that we have my churches vachifocusawo kuti prepare mwanakomana achipinda marriage. Ezvinoita kuita ma-kitchen parties. I get invited to ma-kitchen parties handizoti kangani. But I really attend my bachelor's party. Ndofunga yando remember it's recently andakaita ku Houghton Park. That to invite ko and the man was aged 40. Achipinda mu marriage. Iya ngatu mature. But most of the time ma-kitchen parties madzimai ndo ari kudzidziswa kuti murume anonzwai but kumurume kuti mukadzi anonzwai uri kudzidziswa nani hapana. Saka ari kupinda osvika mukadzi akagadzirira ari equipped pane zvese iye haasi equipped haana chaanoziva kuti ndikaitirwa izvi ndoresponda sei. Are you getting that? Saka that is the problem that we have. So it has to start even within our churches, ma-family life departments ngachifocusawo kuti educating the male child. Paitwa ma-programs ana baba akati one day kudarika tiri kuona right now vakomana vachiitirawo ma-programs ave kupreparewa for marriage, not just focusing on the girl child. Saka right now kana tapinda marriage now taakuda kunogadzirisa munhu asina kutomboziva chinonzi baba chii, akatopinda asingazive chinonzi baba. Saka now that's the problem now. Saka taakutoda kuzogadzirisa zvedu problem yakatokura yatokomba. Are you getting that? Saka ndo patiri kutangira ipapo. Saka tinenge takutokubatsirana kuti mukadzi kana waona zvakadaro zvakutoda kuti usimbe pamunamato nekuti wana ukadzi pane zvimwe zvinhu munoziva pane zvinhu zvemunamato koya zvimwe zviri kuda corrective behavior. Pada mind shift, pada kuti even titaura nechokwadi kuti vana baba kana tamuna Kristu tazvisikwa zvitsva. Ende pane zvimwe zvinhu zvokuti chero society yedu yakatikondishina kuti murume akamuruma munhu unoda munhu ari kamambo mumba make chero pasina masubjects ari kumuroverera maoko anongonetsa kudhila naye anonetsa kana chero zvinhu zviri basic zviri simple haasi kuburuka pachituro ichocho because akachigadzirwa nesociety like you say. Saka I think paroda that mind shift yokuti ngatizive kuti this woman is doing her best. Even pakukonewa kwake she's doing her best. Saka akamasajiwa soka anoita zviri nani every time. Kana akaappreciatewa ichimwe one hakuna munhu anoedza kufadza semunhukadzi. Mukadzi wese ano basa rake kufadza murume wake. Saka ukazoona akushayawo kufadza kubasa kwake manje kunozoita vamwe vanoita vanochengeteka ikoko kumabasa ikoko ndo vanenge akuzoita effort yake ikoko. Ndanchida kutaura two things. First one inodzoka panonzi naizvozvo munhu achasiya baba namai vake ana matiri kumukadzi wake. Saka bhaibheri zvari kutaura panapa pandezvokuti paanga achichengetwa nababa vake kubva pa0 years kusvika maybe pa25 years adzidza kubva kuna baba vake kuti mukadzi anobatwa sei, adzidzawo kubva kuna amai vake kuti murume anobata sei chi mukadzi. Saka my appeal is to parents, give finished products. Because pari kunzi munhu achasiya baba namai riri kuassume kuti pauchabuda yose murume kubva kuna baba wako naamai vako wabuda uri a clear cut, wabuda uri polished zvekuti unonoacceptika ende unonoita murume anonobata mukadzi wake zvakanaka because wadzidza kubva kunani kuna baba vako. Ipapo ana baba vacho muri kuzviita here because inini ndinotota effort yekuti makanaka inanosuka makanaka inanota sei handiti ndichitoita effort mumba ende vadzimai vese vanoita effort iyoyo kuvanasikana. Of course we do that zviri balance azvo but ana baba mune that extra effort here yekuti mubatsire the boy child tisati tasvika kucommunity nekuchechi. Yeah, rega ndipindure. I think
I would say some, not all of them. Of course, yes, we have a lot of absent fathers. Saka for that reason, mwana anotongobvawo mumba imomo aine gap. Or we have a lot of abusive fathers. Saka yakadzidziswa nababa vake bosa, baba vake vaiti vakangoita argument namai vake yairesolvewa neviolence. Saka iye is socialized in that violence. Saka imomo ndo mazvikufanira kucorrectiwa. Then the last point now to help munhu ari musituation iyoyo mudzimai arimo. I want to take example ya Abigail who was married to Nabal. Saka Abigail akutaura naDavid anoti munhu uyu anonzi Nabal. Sezita rake naiye iberesi. But Nabal haasi kutaura izvi ari single mother. Ari kutaura ainaye murume mumba. Saka it means she did put some effort to understand murume wake. Akamuunderstand kusvika papoint yekuti ibenzi rangu tichagarisana nebenzi rangu. I'm not saying kuti vanhu ngavashingirire kurohwa, no. Ndiri kuti kune vanhu vane imwe behavior isina kunaka sevarume. But behavior yekuti somehow unogona kungoitolerate ako uchiita se uchigara naye. Ndikutaura zvinhu pane zvinhu zvidiki. I'm not talking about zvidiki. I'm not talking about infidelity. I'm not talking about abuse. I'm not talking about kupeta maoko kana zvimwe zviri extreme. Ndikutaura kuti kune ma corrections aunogona kuedza kuti ndikuda kumucorrecta ane rough pandoda kumucorrecta. Saka unongomusiya hako because wazvona haisi reason yekunzanzi ndakazorambandirana naye because anenge achitsenga ndange munhu ari kuwacha mukanwa make. Zvinhu zvokuti unongosiya. Saka Nabal I want to believe kuti anga ane behavior dzake dzanga dzakaunderstandwa naAbigail. Akangozviona kuti baba avava ibenzi. But vachishona vanotaura vachita ane benzi anechi rake. Why I'm saying this? Yes. Why I'm saying this is we have seen a lot of women who run out of marriages because anoti yanga isingagari. But when you evaluate who they become after leaving that marriage, unozoona kuti it looks like they downgraded. They become worse off because vatove chismall house chemwe munhu. And yet akabuda marriage yanga isina unaka. The marriage was not perfect. I'm not disagreeing with that. But yanga ichingoda kakungotolerate kekuti but ka zvinhu zvacho zvaanoita we can find it. All right, time yedu yatopera now out of our time. Ndiri kunzwa semuri kuti inini semukadzi ari kuchengeta murume asingachengeteki, I should put up with that. Nongogamuchira kuti murume uyu ibenzi ari chengeteki ndinabva wangu wandinaye. Ndichazosvikawo panguva kana akafa ndichazoona David kana kuti kuziuya Abigail akazororwa naDavid kapai kana kuti tochikogarisana takadaro. Ndakutoda ma-concluding remarks ekuti how best you are giving me a sentence or at most 2 sentences. How best should a woman ane murume asingachengeteki zvoita sei? Ava vatotibatsira kuti batsara michi gamuchira benzi rako. In conclusion ndo zvatototaura kuti pane ubenzi hwawatatongoona kuti murume ibenzi akatongobvawo kumba kwavari benzi chitozvitora zvakadaro. Yes, takutoda Elder Nyamazana. Nachida kuti ini ndingarimbotanga ndaadresa madzimai. Ndinonyanya kurwadziwa nemadzimai mazhinji. Pamwe pacho nekuda kuchengeta varume we end up tolerating zvinotisa parisk, which is very dangerous. I want to say to madzimai, never do anything that threatens your life for the sake of satisfying a man. Pleasing a man. Saka kana ukaona wakuona kuti of course tinoda bonde sevarume, but ukaona murume akuisa pasi risk sake, so haikuti ari kubva kunoita zvechipfambuko osvika kuti ngati unprotected sex, izvozvo vakutozvita panjodzi. Saka munenge makufanira kuona kuti zvofamba sei. The other issue yatinofanira kuita kutsvakawo rubatsiro. Iyi ndakuita wapiwa kunana baba. Ukaona kuti mumba mamanidzi ako hazvinonyatsa kumitwa but amai wari kuzama kumhanya-mhanya, ma-counselors aripo, endai munogare pasi mubatsirwe. Dzimwe nguva muri kuzvitadza, but there are some professional counselors that are there. One thing that I have noted ndechekuti as men, some of us were dealing with my childhood traumas anogona kunge achitokuaffect in your marriage. Saka tsvagai rubatsiro mubatsirikana. Thank you. Saka tsvagai rubatsiro, usaite zvinhu zviri extreme in the name of kuchengeta murume zvinokuisa utano hwako kana upenyu hwako panjodzi yesikoko. Ndachoti tingati kuti hapana anorora nengirozi. Murume anogona kuita ma-mistakes, mudzimai anogona kuita ma-mistakes. Ngative ne-communication mode inonzwisisika nemunhu wese mukati member, nekuti tinogona kukanganisa. And the word rekuti kana wakanganisa woti I am sorry rinokosha. Mechimuka mangwanani I could pose it kuti unonzwa munhu achibva kuti
ndiani anofanira kuti baba namai kana paine rapo yakanaka anofanira kuti atoti mangwanani kugreet ndiani By concluding remarks. Good communication. Hakuna munhu anororwa nengirozi mistakes ariko, and we must learn to apologize kana takanganisa. That's okay. Thank you. Yes. Yeah, I think I like to go back to where we started. I was talking about knowing your husband. Ini ndikutangira pakuti ukaziva umwe wako, watoziva ma weaknesses. Vane weakness A, B, C, D. Then you begin to address those weaknesses. Try to help your husband. Kuti umubatsire pama weaknesses iwayo. Because in the first place kutoti mukadzi avepo. Zvazvatoonekwa kuti murume ane ma weaknesses ainawo. Saka mukadzi was sent to meet those weaknesses kuti anomabatsira kuti agadzirisike. Saka isusu tiri kuti the issue now becomes pakuti how do you address those weaknesses. Waona kuti murume wako maybe agone kupfeka. Anopfeka unge muChristmas tree. Unomubatsira sei? So maybe the way that you address the issue ndio unozoti achengeteke. Maybe you addressed it wrongly. Ubvoti baba imi hamgona kupfeka inini murume akadari watoita sei you see. Titore mukadzi aisa ye all. Ngatisatoriwe kuti ari kupopota. Aisa ye all, and this man is not as kuchengeteka. Ndiye wandiri kuda aisa unani wake wese, aisa manotsi ese. Anopindra zvakanaka. Can they ever be munhu anonzi aita zvese? Because tinodzoka pama 5 languages, love languages paya. Maybe ari pa wrong side, ari kuti ndiri kuita zvese but ari kuita on the wrong side. But tambo agree kuti kune varume vasingatochengeteki. Kune varume vekuti vaitirwa zvese. Murumukadzi ari kubika, ari kuwacha, ari kuita se but hasku the husband is not reciprocating. Ndo vandokuda kuti tibatsire because we have those so many situations. Yeah, I think we've got my cases akadaro. Kuma Western world vane ma situations whereby they go for a time on separation. Vachitombosika counseling. Kana situation yasvika pakadaro. Because imwe inenge itori abusive. Yekuti munhu ari kuita zvese uko ari kuabuse. Saka isusu tiri kuti we can allow that and I think mukadzi should be free. Kuti asike for a separation period. Achikwanisa kubatsirwa trying to. That's why muchiona masite example ePhilippines kuti vanhu havangomhanyiri kudivorce but they are given time yekuti vamboita sick kuti vaone kuti ndipapi pari kurasana. Saka the wife ane murume akadaro anogona kuita sick for a time yeseparation. And I've heard people vakadaro vakatomboita patime yeseparation 6 months vari paseparation. Uye achibatsirwa ari kwake, uye achibatsirwa ari kwake. Vachitozogona kuwana counseling. Vatozodzoka wozoona vakunyatsobatsirana zvakanaka vanhu. Thank you very much. Yes, my queen. Pandani chida kunzvenga napo ndepekuti andisuda kufamba nepavari kufamba napapo. Asi kungoti maybe as women kuti tigonawo kuchengeta vanhu because it's a two-way traffic. It takes two to tango. I want to think kuti as women let's not be control freaks. In trying to keep a man, you are now very controlling. You are like a head mistress, like a landlord. You are like you are treating your husband as a child. Munhu anotanga kuribela semwana. Saka at times ndikuda kufunga kuti kusachengeteka kwachonaka you might be the causative effect. Iwo pache zvako. Saka zvitarisawo futiwo kuti okay how am I contributing to this behavior? Kana ukaona pasina guard your mental health. Sezvataurwa nevamwe vese, you know, at times remove yourself, look at the person from a distance and say no, this is not my result and in a contribution and that type. And then because we overbeat ourselves with and I try, it's not about trying. I think it's about giving the best of me to that person, and if they cannot appreciate, then I don't know. I don't know. Last contribution. Yeah, I think I would say to ladies, you know, do your best. After you have done your best, then you leave the other things to God. Oh yeah. Mwari ndo ane simba rekugona kunyatsochinja munhu. Iwewe une pako paunoperera. But you must get that satisfaction yekuti kunyangwe yakazonzi yafeila marriage. You look at it and say there is nothing. Because Mwari anotaura pane imwe nzvimbo achiti munda wamuzambiringa Saka you must look at it and smile and say, you know what, that divorce was the best because ndakaita zvese zvikazoramba kushanda. Yes. All right. My last submissions to women out there is to say we need to understand that we can only do so much. So
like Jatauro and Nema previous speakers, let's do our best. You know, let's go back to the manual. What is it that God expects of us as women to do? My marriages and do that. But kana uchinge waita zvese waedza zvaramba munhu atadza kureciprocate atadza kuzviappreciate, tell yourself that I've done the best that I can and I can only do so much. What I could do is what was within my control. Whether they reciprocate or appreciate or not, that is not within my control. That's right. I have done my part, so I need to be at peace with the fact that I've done my part. And after that, I don't beat myself down, because at the end of the day, you end up losing yourself in trying to gain or protect someone else. That's so your right. mental health, also remember, your mental health matters. Don't lose your mind, don't lose your sanity, and don't lose your life Yourself. in trying to keep someone. ndizvozvo anzi ndangobata pekutanza ari kunochengeteka noda pamandobvesera Yes. You can never keep a man who doesn't want to be kept. asi ngatite unani hwedu tese tiri mumarriage. It takes two to tango yaramba ichidzokorodzwa pano. Ngatite unani hwedu kuchengetedza mamarriage edu. Apa tandotaura zvekuchengeta murume, madzimai, ita chese chaunokwanisa, Mwari vachikubatsira kuita rupande rwako. Do your honest part. Zvatinodzidza kumapathfinder mamatina matiri. Ngatina matei musiki wedenga nepasi, mambo emadzimambo, tinokutendai nokuti in you we move and have our very being, for without you we cannot do anything. We thank you for instituting the marriage relationship, and we are so grateful because we found happiness mukati mema relationships iwaya amakatibvumidza kuti tipinde mari, but kune mamwe ma relationships ari kuvava Mwari, and many people are very ignorant as to your idea concerning happiness mukati memarriage and how it is a vehicle yesalvation. Our prayer right now, kune vakatitarisa vatori mumatoxic relationships whereby they are struggling to just go forward mukati maupenyu. My prayer is that you may be the wisdom that they need mukati mema situations. Tinonamatira kuti kune umwe anzwa achagara pasi neself agozvitsiura, agonzwa izwi renyu richimutsiura pakurarama kwake, agovewo murume anoappreciate, anochengeteka, anoona effort iri kuiswa nomumwe wake. There are many frustrated women who do not even know how to seek help, or who are drowning muma marriages avo because they are vane varume vane ma expectations asiri real. Toda kutendai Mwari noti tozatoti mucharamba muchienderera mberi kutsanangura apa mangovhura discussion mukati mema marriage anofana kurapika ngaarapike, anga akuda kupwanyika ngaasimudzwe nekuda kwezita ramambo Jesu. Tungamire, Kuchengeta.
kumbuka ndikutenda mudambudzo ndakuza shemuramba ini ndiri petro ishe petro Jesus.